chabhondoka mutungamiri wenyika yeZimbabwe ouya panguva inoi achiti auda kusakana nemaWar veterans muna June. The real reason hasati exposewa but akuti kume speculation mahunga awa inawo dzema succession battles ziri kuonekwa kunzi panguva ino maWar veterans ava divided. If mamboona our video rambobuda mangwanani raichiratidza kuti aiwa vana Douglas Maiya panguva ino varesistiwa nemaWar veterans vachinzi aiwa imimi muri kuya panapa musingatisapoti but muri maleaders edu. Sanapinda masvika kudanyirwa panapa nobva subscribe like out on the bell kuti chipinda mupozo vanoposta aiwa maflyers muri kuona awo ari kunzi 6 June 2025 mutungamiri wenyika ada kusangana nemaWar veterans. Panapa muno munyogwa muchinzi President and First Secretary of ZANU-PF Comrade E.D. Mnangagwa is scheduled to meet war veterans on 6 June 2025. The agenda is not yet known, but as it stands, war veterans are divided over succession debate, welfare and corruption issues, a scenario which has given birth to Geza revolution. Ndo masvika ari kuonekwa kunzi aiwa panapa mutungamiri wenyika sezvamuri kuona kuti pane maissues anga ari very critical asuspendwa nethe ruling party ZANU-PF. Mukatarisa number 1 issue 2030 agenda yakanga iri issue and mantra yaiti pese paevery gathering pavaisangana yaitongwa yachitsviriridza. Number 2 mukaona maissues ema-constitutional amendments makamaona chiexposwa naBombshell Geza. After that makaona naNick Mangwana vachiti madocuments nemamemorandum avo akanga vacrafta vagadzira vakuda kutonoma isa muparliament vakanomati ndeyefake vakati kana achinge azovapo munomuona achibuda nemaproper structures. After that makabva maona hapana issue yakazombotaurwa with respect aiwa to constitutional amendment nawo term extension. Zvitwa zviri kuonekwa kunzi these war veterans ndo vari kuonekwa kunzi vakabata the critical point yenyika yeZimbabwe. Vari kuonekwa kunzi mutungamiri wenyika ari kuschedula muna June kuti ambosangana nemaWar veterans. We do not know the agenda kati what they wanna discuss with them, but panguva ine what we know zvekuti maWar veterans aiwa vari kukomplaina newelfare yavo pamwe nemacorruption issues. Mhina comment section medu mudzi mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitwa ichi. So subscribe or like, turn on the bell icon.